Haiwe iwe cheri, zvobasa zvika, unongo zvido zvidaba zvako, kuti ane kumusha kunokuka, ndikutoona kuti kutokusanisa chaiko chaiko. Unoda soft life kudai. Ukamuka makuseni wakadya, woenda kutoilet kodosa, wotora chigurina wotsvengura. Ndozvaunoda chete. Haiwe iwe chere, idi hwii, idi gogogo. Ah, nhai daddy. Ingete life here iyoyo yekuti pese pese mune ndongondibairira apa. Ah, imbondimirirai daddy mimi. Ndakauya kumusha kuno kuzoona gogo, kwete kuzoshandiswa nema apa. Ah, ndisiyei imi. Iwe, iwe, kumusha kunoshandiwa, wazwaka, ugare wakazviziva izvozvo. Handiti kuti uje unofanira kutanga washanda here? Murakwani ndakatuisa ugadhi wakaisa here? Uribe. Tikufanira kudzokera kuHarare uko, zvikoro zvakavhuriwa bakani. Ah, daddy, murakwani ndochiiko ichochocho? Haimbondimirirai mimi. Ah, handisiri ndakaura Jesu inini amana. Mukaramba kundifurufaya furufaya kudai soka, ndichapedzisira ndakushingai apa. Ah. Kushinga kutodini ko iwe nyongono yako wazwaka? Wakakwana here iwe iwe? Ai, ai, mbani kwano mota uyu? Mota kuvillage kwedu uno chaiko? Ai, mota dzikaguma kufamba muno nguva yemaelection kaidzi. Yekatoni. Eh, moroi Mhanduwe. Mushe wena baba makadii zvenyu? Haiwa tiri wapenyu isu Mhanduwe. Eh, ndauwe. Kurisa uko kunobviwayo Mhanduwe. Haa, tiri vatano isu baba. Naro naro kazuva iri muri kupona here? Hazvo zuva zvichareketewa chere nayo mbai. Ukuzwa ba machemera akuita nyenzeya. Izuva bakani. Manje nourimbo wangu yona ndaguma kuna Susco ukoka. Wabva wandooma. Haa ino chere. Ndiwanikewo nyakarumo fida. Ndandambokuona bai. Haa, inini hamungambondiziva baba. Ndiri mushanyi kunoko. In fact ka, I'm not an African ka. Ndiri muAustralian ka nditori nemastrong links naQueen ariko izvezvi kuAustralia ikokoko. So kunoko hangu haa, I'm here for vacation. Ah, boys, ganzomo yakadai so. Safi boy here? Aizvi, ko kuno kutori nevanhu vanogona shona nhai? Moroka nhaiwe mujaya. Aizvi, ndaitofunga ka kuti vanhu vese vari kunoka vanotaura kafan language kaka. Saka wembwa, handinozinzwa futi izvozvozvo. Siya tsika yako kuti unobva kwawabva uko, waunodisazira rutsambi redu waziya. Tokuno kushinga nemora mwachigeri panapa ukaita benzi. Ukonzwa mfana wangu. Chizvireka kamune hosho more. Ee Manduwe, mati tobatsirana seiko? Kana kuti mandomira nyuti mutipe mazigi. Tati tiyaona baisi ino, tikutoyadawo. Aiwa baba, handina hangu kuuya nemazigi ka. Asi ndarasika maona. E, ndine friend yangu anonzi Laimoti Chisupa ka. E, ane birthday celebration yake maona. So, namba dzake hadzisi kuita ka. E, manetwork ekunoko aya ah, ari kunetsa. Saka ndarasika ndoita sei? Owo, owo, inini Manduwe ka, paribe kana munhu mbodzi yendisingazive pamubhuku munomu. Mazwa ka, nomabhuku yokumhiri uko, neyokumhiri uko yese ndowaziya, neyokuseri kwamakoma yawo yese ndowaziya. Saka iwe uda kuenda pokwani chaipo chaipo ndinyepe. Okay, this guy ka akati ndiuye kunoku ka kukotwa. Hanzi kwamusau here kudii dii? Owo, owo, kumusau ndokwangu bakani. Ndoko ndotoswera everyday ndichimwa kirangu. Nditori nechidhegemu changu chinogara ikweyo. Saka iwe wati kwaiwa ukasvika pamusau unotodini? Ndinyepe. I'm not sure, but iye akati ka e, vanenge vari mubhuku rekwamutinha here kwemuzukuru wasabhuku kudii dii. Ho, kureva baba Sakisidi. Wati shamwari yako anozani zita rache? Ho, Raimoti. Abe, Raimoti Chisupa. Ndisairo wangu bakani uyo. Ai, ai, wati kumba kwayo kune ineyo nyakaromofida. Ibirthday rake kamangwana iye 14 May uyu. Saka ndakamurongera kapati kake ka. Ipapa pamumoto mukomo. Mutori nenyama, flour, mafuta, chikafu chese chatopo ndakatenga kare. Ko hamunawo doro here nhai makuru wani kupati kwacho kwamukuenda ikokoko? Pane kamwe kadoro so kandoziva kanonzi katembera. Ah, ikako kanopedza mudhara. Iwe, iwe, nyarara wazwaka. Nyarara uko. Muromo wako uka unenge wakaita kukazora unode moto ndowani kutaura. Wakazvarwa uri bemakanwa baiwo shomore. Wazwaka. Iwe shamwari iwe, tetekera ndikunyepe. Munhu yori kutsvaka iyeyeka, ishamwari yangu bakani. Aye, Raimoti, tiri bhuna bhuu bakani. Takashanda tese bakani kubvira kare, achiri security. Ndatove koporo wacho bakani ndichimuresa sarupu. Abva ipapo akaita garden boy. Haa, takambodanana nazvo zvimachembere zvomuborodheromo. Ai, ai, abva ipapo akashanda zvokuwaka waka izvi. Akabva futi, akaenda kuita mupurisa pamabvuku apo. Akatopinzwa basa nababa Makahwe bakani. Mazuva ano handiti akudhiraivha magonyeti here? Achikrosa, achikrosa, achienda kwese kunana DRC uko. Ai, ai, rega ndichinje tende tese iwe shamwari iwe. Handisare beni pakadai. Ah, shuwa here mukuru? It's okay. Gadzirirai tiende tese ka. Handiti munopaziva here pamba patiri kuenda pacho? Aye, ndoita kupazivitsa bakani. Asi shamwari ka, tetekera ndikunyepe. Rega nditaurire pasi ndisazwe kuba noma next door. Kana ndasvika ikweyo ka, usaburitse banyama iyo yese. Wasabhukuwo ka, wanoita kukara fani, wana wanojitsa fani. Kwai last week ka, wakauraya hwai, wakaidya yese nozuva ribodzi wakaipedza. Ndinyepe. Saka iwe manje zvaunoita manje kana ndasvika ikweyo ka, unondoburitsa makiyo mota, wondisiira inini. Ndinde ndichienda kumota kokorekta zvinhu. Ndichipa wanhu, ndichikorekta zvinhu ndichipa wanhu. Shotiro ikweyo. Chinomwe richiraimoti chisahwira changu. Ndakanga amweni. Haa baba, handiti mati muri sahwira wake here? Saka you should know ka. Okay, gadzirirai ka tiende. Iyo mukomana, gadzirira tiende futi ka. I think it will be best ka kana iwe uripo ka because haa language yekunoku kwamutoko ka. Ha, hapana kana one chandinenge ndichinzwa ini. Hey, happy birthday Raymond Chisupa. Nyongono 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 takanoporika. O doro ravo mubikiwa, aiyere mubikiwa. Doro ravo mubikiwa, yeye mubikiwa. Doro ravo mubikiwa, yeye mubikiwa. Doro ravo mubikiwa, aiyere mubikiwa. Wakaribika nombwizhu. Oyesh, doro ravo mubikiwa. O wakatenga pamusau. Uduru ravo mubikiwa. Ah, imi driver, tsikai mafuta uku. Ah, tisvikire doro rapera zvedu izvo. Kuri radharadha kokoi. Happy birthday, Lemon Chisupa. Happy birthday makuru wani.